vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi, hello Mukoma, can you please post my own story as hidden identity? Mukoma, ndinokumbirawo kuti kana mava kupostawo nyaya yangu, please musaita zvekuposta riri voice note asi itai zvekunyora, then imimi mobva mazoverenga kuitira kuti vanhu vasazokwanisa kuzobata kuti voice remunhu uyo ari kutaura nyaya yake ndiani. Inini Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Pakatangawo nyaya idzi dzema-COS, inini nemurume wangu tainge tiriko kuSouth Africa uko. Handingatauri zvangu kunzvimbo kwatainge tichigara, zvekare nebasa iro ratainge tichishanda, nekuda kwekuti ndinotya kuti zvimwe kuda iye murume wangu anokwanisa kuzosvika pakuzonyumwa. Saka inini Mukoma, pandainge ndiriko kuSouth Africa ikoko ndakabva ndazointroduced kune izvi zvema-COS neumwewo mukadzi uyo watainge tichishanda naye. Saka takabva tambomirira tichida kuona kuti zvema-COS zvacho izvo zvaainge achitaura zvichazobudirira here. Saka akabva atanga kuita ma-up and down achienda kumusha achinoaplya for the papers that were needed. Kudzamara mukadzi uya watainge tichishanda naye azosvika pakutikumbira mari achitiudza kuti iye nguva yake yekuti ange achienda kuUK yainge yakwana zveshuwa, the visas were already out. Saka patakamupa mari tainge tichitongodhauta tichiti munhu achati achinosvika ikoko obva adipotewa, but Mukoma takabva tatoona kutoti zveshuwa izvi zvema-COS zvainge zvitoriko zvechokwadi. This was like in the first days zvisati zvawandirwa nevanhu. Saka iye akazoti ava ikoko kuUK, takabva tazongoramba tiri in communication with her, ndokubva ati iye ainge achizozamawo kuti ange achitibatsirawo nemari yekuti neniwo ndinge ndichizokwanisa kuendawo kuUK ikoko through ma-COS iwawo. Then ndakazoti ndaita Mukoma, unfortunately my husband had to stay behind. Inini ndokubva ndaenda kuUK. Ndakazoti ndasvika kuno kuUK Mukoma, mukadzi uyu wandakasvika ndichigara naye ndakabva ndaona kuti within a couple of months munhu wekutoti ainge atochinja, munhu wekuti ainge ava kusarara mumba, aingoti pose apo paanenge asiri kubasa anenge ari kumaclubs, akabva atanga kunakirwa nelife yemuno muUK. And kumusha uko munhu ainge achitopinda postori, vainge vatori madzimai, but vava kuno vakabva vatora gemens ndokubva varirasa mubhini. Ndakambotanga ndichazama kuti ndinge ndichiprotecta my dignity sezvo ndainge ndichizvizivira kuti ndiri munhu akaroorwa. Zvekare inini nemurume wangu pandainge ndisati ndauya kuno kuUK tainge takaenda zvedu tikabva tazonochata, but takachatira kucourt. Saka ndo pandainge ndakangobatirira ipapo, since I still had the hopes whereby ndainge ndichizviudza kuti ndichange ndichizotorawo murume wangu then obva azouyawo kuno kuUK tobva taenderera mberi neupenyu hwedu, but things were not going to be like that. Munongoziva kuti kana uchigara nemunhu anenge ari wild, no matter how much you try kuti unge uchiseva your own dignity, but panozosvika stage yekuti newewe unozotanga kuita sekunge unofarira that kind of lifestyle. Zvakaitika Mukoma ndezvekuti aiti paya paanenge abva kuclub kana aine boyfriend yake yaanenge ainayo, saka vaibva vazotanga kuita making love. Dzimwe nguva vaita making love vari mudining kana mukitchen chaimo, but this would be somewhere around kuma 1 or kuma 4 kwaiwanzo kuzodzoka mumba, and vachiita making love yavo vanenge vachiita noise, vachichemerera vachichemedzana. Saka semunhuwo wekuti ndiri munhu wenyama Mukoma, mwedzi yakati ichifamba ndikabva ndatanga kunzwa kuti panapa ndainge ndava kudawo murume wangu padhuze. Saka zvatainge
zvatainge takaita ndezvekuti tainge tichingoudzana kuti whatever that we want to do tinongoitirana pafoni ipapo through mavideo call, tinenge tichitofadzana. So inini ndakabva ndaenda ndikabva ndanotenga toy yangu, ndakatenga chivibrator zvekare, ndikabva ndatenga nechiya chekuti unopinzira kuzasi uku. Saka ndaiti nguva iya yekuti murume wangu anenge ari pacall neni, tinenge tichingofadzana, inini ndichizvifadzawo neichocho chivibrator kana kuti chiya chekupinzira kunyatsi uku. Asi nekufamba kwenguva mukoma, this thing ndakazosvika pakunzwa kuti it was not nice at all. Ndainge ndava kunzwawo kuda body to body contact nemunhurume. Saka pane pamwe pandainge ndakafarisa on that day. It was in the month just when I had celebrated my birthday. Iye akabva ati, come on, let us relax, ngatimboendai out. So when we went out, I thought kuti tainge tichimboenda hedu for a small dining, tongonodya zvedu out, but we turned out mukoma tazotanga kunwa doro, and this was like the first time yangu kunwa doro, kutonwa kwekuti ndinosvika pakudhakwa. Yes, here and there pama Christmases ndaikwanisawo kungodzvutawo kana kungodzvutiswa nemurume only once, but like now ndainge ndava kutoita wekutonwa chaiko kusvika ndadhakwa. So I don't know kuti mukunodhakwa omo iye akazondiconvince sei kuti tinge tichizoenda kumaclubs kwake ikoko kwaanofarira kunwa. Takazoti taenda on this other bar mukoma. I was then picked up by another guy who is also a Zimbabwean guy. Ndakati ndaitwa pick up kudaro ndokubva that guy azoenda neni kumba kwake. In shock mukoma, I woke up the next day, ndainge nditori in his bed, and ndakabva ndaona kuti inini naye this guy hapana kana dziviriro yatainge tamboshandisa. Ndakazoti amuka ndokubva ndazomubvunza ndikati okay, saka pane zvose izvi zvatakaita, so what does it mean? Does it mean anything? Iye akabva ati I thought kuti maybe it was just a one night stand, sezvo iyewo ari munhu wekuti atori nemukadzi, ende mukadzi wacho anongoshandawo zvake in another town, saka we were just mixing and mingling. Ndakarwadziwa mukoma kuti this was like the first time kubvawo zvandainge ndakapinda marriage ndainge ndisina kana kumbogara ndakazosangana zvekare neumwe munhurume, even though before my husband I had previous relationships, asi kubva zvandainge ndakazowaniwa, asi kubva zvandainge ndakazoroorwa nemurume wangu ndainge ndisina kana kuzombogara ndakazoita izvozvo zvekuita zvemujolo. Saka ndakarwadziwa mukoma kuti munhu anorara neni throughout the night, then mangwana acho obva akuudza kuti it was just a one night stand. Ndakabva ndazobuda mumba make ndikati munhu uyu ndomusungisa, but ndakabva ndati since iye ari munhu wekuti ane mhuri yake, I don't think kuti there is any need yekuti ndinge ndichimusungisa. So mukoma ndakabva ndazodzokera zvangu kumba. Apa friend yangu already ainge atozviziva kutoti ndo zvainge zviripo, saka akangoti ndichingopinda mumba ndokubva atanga kutondiseka, akabva ati did you enjoy? Mukoma ndainge ndakangoboekana, and at the same time I was feeling really dirty because I loved my husband so much, but kubva zvandakakwenyewa nababa ivavo mukoma ndainge ndava kungonzwa kuti I should continue. Munongoziva zvinongoitikawo on your body, like the moment yaunozvichengetedza for a very long time, because this way like 5 months ndisina kana kumbogara ndarasangana nemurume. Saka pandakazotanga kusangana nemurume uya, then it started creating a fire that was not quenchable in my body. Ndaiti kana ndikabata kunyangwe zvimatoi zvangu zviya ndainzwa kuti kana. Ndakabva ndazotanga kuita online dating, but I was dating varume vainge vari kuno ku UK, ndova ndainge ndichingodata mukoma. So far ndadanana nevarume vanosvika ivo kuita 10, ende zvose izvi mukoma zvinhu zvekuti ndega I feel so disgusted by my own self. Zvakazoitika ndezvekuti
murume wangu neni takabva tazotanga kunetsana, ende inini ndingangoti ndini ndainge ndiri the one to be blamed because of the things that I was doing, because ndakati ndatanga kudanana nevarume vakasiyana siyana, then murume wangu ndainge ndisisina kana time naye. Ndaiti paya apo paanenge achiti baby uya timboitana pafone, ndaizongoita zviya zvefake zvekuti ndinenge ndichingomunyepera kuti on my side I am doing, but dzimwe nguva ndaizotosvika pakuzotobatirwa nehope because ndinenge ndakatoguta kudhara since I was now getting it in reality. Saka iye akabva azongotanga kungondipa pressure kudzamara ndazotukana naye, ndikabva ndamuudza kuti handichakudi. Saka pandikamuudza kuti handichakudi, iye akabva azongotiwo it is fine, ndokubva azodzokerawo kuSouth Africa, ndokubva azotanga kushanda kuSouth Africa, but marriage yangu mukoma ndinoida. Saka mukunonetsana kwedu ikoko mukoma, I got so angry zvekuti muchato ndakabva ndaukanzurisa because ndainge ndava kusamboona any future that was going to happen between me and him. Ndainge ndava kutozviona ndichirarama ndiri ndoga ndiri kuno ku-UK. Vana vangu already ndainge ndakatovaudza kuti my mom, she is the one who is supposed to take care of my kids. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti with time iye murume wangu akangoramba achingondiudza kuti iye anondida, achingonditi ndinokuda mukadzi wangu. So dambudziko riripo nderekuti inini I am scared kuti should I get back in this relationship with my husband, and if we decide to return back into our relationship hazvizondi affect here emotionally, because right now ndingoriwo munhu wekuti handisi kumuudza chokwadi kuti ndichiri kumuda here kana kuti handichamudi, because each and every time when I am talking with him I just feel dirty zvezve zvokuziva kuti ndiri munhu akadanana nevarume vakawanda when I was still married to him, and kuzomuramba kwandakazomuita yainge ingori nhau yekuti I was enjoying all of the men that I was having, but ndakazosvikawo pakuona kuti zvinhu zvandainge ndichiita izvi zvose zvainge zvisina kana maturo. Varume vose vandakadanana navo, all those bachelors, I came to the realization kuti ivo vanhu vekutoti havatomborina basa nekuda kupinda mumarriage because their lives are okay, they are in stable financial statuses. Saka zvekuti vanenge vachizviudza kuti vanoda kuroora kana kuita sei, no, it is a matter of mujolo and mujolo. Inini mukoma nashi manje zvemujolo hangu handizvidi, kunyange zvangu ndakapindawo mumujolo by mistake because of my feelings, but ndasvikawo pakutanga kuda kufunga kudzokera into my marriage, but I feel really dirty inside my heart. Ndozvifambisawo sei kuti ndinge ndichikwanisawo kudzokera back into my marriage, and at the same time ndinombozvibvunza kuti saka murume wangu akazondibvunza kuti makore ose awa do you mean kuti hapana wawakambogara wadanana naye here? Ndichamuudza kuti kudii, ndomunyepera here kana kuti ndomubudira pachena? Ndobva ndamuudza kuti ndakambodanana nevandakadanana navo so that tingotangidza our marriage with honesty. I know kuti kunyange ikoko kwaari munhu wekuti haanawo kuzoshaya wakewo waainge achifadzanana naye. Saka Vedare, please advise me kuti if I decide kushanyira murume wangu, because I was planning kuti ndikawana mukana ndobva ndazombouya ndobva ndazomushanyira. I had not yet told him zvangu, but that was part of my plan, and I am scared mukoma, I am nervous. I don't know kuti patichazotanga kusangana zvekare kuti iye achandibvunza mibvunzo yakaita sei. So please ndibatsireiwo kune avowo vekuti vakamboitawo gumbo mumba gumbo panze vari vanhukadzi. Ndinokumbirawo kuti vange vachingondipawo advice kuti pakadai so ndinozvifambisa sei kana murume akuudza kuti achiri kuda nezvako, yet iwewe unenge wakaita chihure wakadanana ne more than 10 partners at that time when you were still married to him. Hey Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa as a WhatsApp voice note ichibva kuna vahanzvadzi vedu, and vahanzvadzi vedu ava she is quite young zvekuti hey,
unotongoona kuti pakaipa chaipo. Please let us try to speak with her in the comment section. Hanzi musaposta voice note rangu because ndinotya kuti vanhu vanondiziva zvimwe kuda vanokwanisa kuzokremera voice rangu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndakatomboendawo kune imwe n'anga, asi mhiko dzacho mukoma ndakabva ndatya because mhiko dzacho dzandainge ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita. Hanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizourayisa amai vangu. Ende n'anga yacho iyoyo yainge ichizokwanisa kuzondiprovidira vakomana avo vayaizotuma, then vakomana ava kana yazotuma vakomana ivavo then vaibva vazoponda amai vangu. Saka amai vangu ava vainge vakanzi kana vakazopondewa painge pachizotorwa hanzi private part ravo, vaibva vazochekwa private part ravo, but vaizochekwa sikarudzi yavo apo pavanenge vachiri vapenyu, hanzi kuitira kuti mishonga yacho inge ichizoshanda. Iyi mukoma ndakati ndaudzwa izvozvo ndakabva ndarohwa nehana, ndikabva ndatanga kuti zvinhu zvakadai zvinhu zvisitomborina kana kunaka zvachose. Plus ndakabva ndanzwira amai vangu tsitsi ndikati amai vangu munhu wo ainge angori single mother, vakakura vachingotambudzika mushure mekunge baba vatisiya vawanawo umwe mukadzi ndokubva vazongotisiya. Saka ndakabva ndanzwira amai vangu tsitsi mukoma, ndakati n'anga iya ichiri kutaura nezvemhiko dziya, ndikabva ndangoti ii sekuru izvi zvamuri kutaura inini handizvikwanisi. Ndokubva ndangosimuka. Sekuru vaya vakati ndasimuka mudare mavo vakabva vati uri kuona zvawaita, uri kudheerera dare rangu. Kana ukangobuda mudare rangu uchatambudzika iwewe. Asi mukoma ndakangozviudza kuti zviri nani kutambudzika than kuti ndinge ndichizotambudza amai vangu. Mukoma kubva ipapo pandakabuda mudare rasekuru ivavo ndine machallenges akati wandei andinosangana nawo. At that time pandainge ndakazama kuti ndinge ndichienda kunoromba ndainge ndisati ndakwanisa kuroora, asi rimwe redambudziko randakatanga kusangana naro rainge riri rekuti dzimwe nguva ndaiti ndakarara ndaingokaruka ndabatwa nedzikirira, ende zvekare madzikirira awa achiri kungondibata nanhasi uno. Ndaiti kana ndabatwa nedzikirira ndaiwanzokurota umwe mukadzi uyu pose pandinomurota iye anenge akapfeka hembe yeblack rinenge rakaita zidress, but dress iri raanenge akapfeka rinenge riri oversize, rinenge riri reblack. Iye chiso chake mukadzi uyu ndinenge ndisingakwanisi kuchiona, but ndinenge ndiine feeling so yekuita sekunge mukadzi uyu ndinomuziva. Then mukadzi uyu zvaanoita ndezvekuti anotopinda mumba umo mandinenge ndakarara, anotopinda achitofamba zvinyoronyoro. Dzimwe nguva anokwanisa kutouya kwandiri obva apfugama. Saka paanopfugama paya pandinenge ndakarara, padhuze nepandinenge ndakarara, anobva ndirakidza kuti pane chikafu icho chaanenge andibikira, obva andipa chikafu icho chokuti ndinge ndichidya. Zvino ndiriko kuhope ikoko mukoma, dzimwe nguva ndinozongokaruka ndava kutanga kurwidzana naye ndichiti why uri kuda kundipa chikafu, hausi mukadzi wangu. Sometimes ndinotombozama kuti ndinge ndichiti blood of Jesus ndiriko kuhope ikoko. Saka ndinongoti kana ndikazama kuti blood of Jesus, dzimwe nguva ndinobva ndaona kuti muromo wangu unobva wavharwa. Dzimwe nguva of course mashoko acho anobuda mumuromo mangu, but the majority of the time mashoko iwawo anoramba kubuda. Pandinongoti ndatadza kuburitsa mashoko ekuti blood of Jesus, mukadzi uya anobva auya obva azondigarira pachest pangu apa, obva atanga kundidzipa zvekuti inini kuti ndinge ndichizotopepuka ndinenge ndaita zvekuridza mhere. Then mudzimai wangu iye nyaya iyi anoiziva, even though asingazivi kuti zvinhu zvacho zvakabva nepi, asi anongoziva kuti ndinopota ndichirota uyo mukadzi anenge akapfeka dress reblack, ende mukadzi uyo anenge achindimanikidza kuti ange achindipa chikafu icho chaanenge ati anenge andibikira. Kana ndachiramba obva andidzipa, ndobva ndazobatwa nemadzikirira. Iko zvino zvava kuita sekunge zvava nani in terms of
pandainge ndichiri kugara ndiri ndoga mukoma on a daily basis. Sikarudzi yangu ndaiti paya pandinenge ndapedza kubatwa nemadzikirira ndaitoiona sikarudzi yangu ichita sekunge yakabatwa nemunhu, yainge ichitoita sekunge yainge ichitambiswa. So zvinhu zvacho mukoma zvinhu zvekuti kana ukazviudza munhu asati ambosangana nazvo anokwanisa kufunga kuti maybe uri kutongomuudza ngano, but zvinhu izvi zvaiitika kwandiri ende zvainyanya kunditsikirira apo ndisati ndatanga kunamata. Even though ndakazoti ndatanga kunamata ndaitopota ndichisangana nawo machallenges iwawo ekuti paya pandinenge ndakarara ndaingoti kana ndarota mukadzi uyu then ndobva ndabatwa nedzikirira, mukadzi uya obva atanga kusangana neni pabonde. Ndaizoti kana ndazopepuka paya dzimwe nguva kana ndikazobatidza torch ndaingoona just for a few seconds ndobva ndatoona kutoti sikarudzi yangu inenge ichitozunziwa. So yaingozunziwa kwemaminutes, yaingozunziwa kwemaseconds mashoma. Kana yapedza kuzunziwa kudaro then sikarudzi yangu yaibva yatorasa mbeu. And each and every day mukoma chaindinetsa ndechekuti ndaigara ndichingorasa mbeu inenge yakakora sekunge munhu ainge asingarasi mbeu on a daily basis. Ndakazoti zvino ndaendawo kune imwe church by mistake. Ndakati ndava muchechi muya kwakabva kwazongotanga kungoparidzwa rimwe shoko ende ndakabva ndangobatwa neumwe mweya wakazongokonzeresa kuti ndinge ndichingotanga kuyeredza misodzi. Ndo pandakabva ndazoendawo kumberi mushure mekunge mufundisi wacho ainge achiparidza. Apedza kuparidza ndakati ndaenda kumberi kuya ndokubva ndazotendeuka. Asi mukoma ndakati ndatendeuka kudaro hondo dzacho dzakamboita sekunge dzainge dzakanyanyisa, but with time mukoma zvakazotanga kukamuka zvishoma kudzamara ndichizowanawo mudzimai wangu wonayewo ainge achinamatirawo pasangano ipapo apo pandainge ndichinamatira. Then ndokubva tazoroorana zvedu, even though we could not afford kuti tinge tichizochata. Takazongoitawo zvekungoendawo kuvakuru vechechi then ndokubva vazongotiropafadza. Nanhasi zvedu hatisati takwanisa kuti tinge tichiwana mari yekuti tinge tichichata, because kana iri semari chaiyo mukoma ndinotoita sekunge ndiri munhu akatukwa. Kutotukwa chaiko ndinokwanisa kubata mari nhasi asi mangwana ndinenge ndisina kana senti. Zvose izvozvo mukoma zvakabva apo pandakaenda kunozama kunoromba, then ndokubva ndazotukwa nasekuru vaya avo vainge vachizama kundirombesa. Ivo vakati wadheerera dare rangu because ndainge ndaramba izvo zvacho zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita. Saka mukoma ndo nyaya yangu iyo yandiinayo. I am suffering because of the consequences of my actions. Dzimwe nguva ndinogara ndichingozviblame kuti ndingadai ndakangoramba zvangu ndichingoshanda hangu neziya, even though basa randinoshanda riri basa rekuti harina mari, than kuwesta kwacho kwandakazoita mari, because ipapo mukoma ndakatoshandisawo mari yakati one day, and mari yandakashandisa it was close to $900. Imari yekuti ndakaiseva kwenguva yakati rebei, because sekuru ivavo ndo mari yacho yavainge vakati ivo vanoda kuti vakwanise kundirombesa. Saka pandakabuda mudare mavo vakabva vandiudza ivo vakabva vati hakuna refund at all, because ndainge ndaona zvinhu zvekuti zvainge zvisingatendedzwe kuonekwa nevamwe vanhu. So vakabva vati saka mari yangu vainge vasingakwanise kundidzorera. Ndokubva ndazongobuda zvangu mudare ravo ndikabva ndati I cannot do this to my mom. Zvinhu zvakandirwadza, zvinhu zvakandityisa kuti sekuru ivavo vangasugesta kuti vanditsvakire mabhinya ekuti ivo at the end of the day vanobva vazoponda amai vangu, vobva vacheka sikarudzi yaamai vangu, then amai vangu sikarudzi yavo iyoyo inenge yachekewa ndo inozotanga kuzondipa mari ameno kuti kumberi kwazvo chii chainge chichizoitika. So mukoma, this is my own message. I hope kuti confession yangu ichakwanisawo kupeputsa umwe munhu uyo anenge ane pfungwa dzekuti iye anoda kuenda kunoromba, nekuti mukunoromba uku kana ukatadza kuromba kwacho
zvacho still unofanira kuti unge uchiziva kuti nhamo yaunozosangana nayo inhamo yekuti inozokuaffecta for the rest of your life. Seniso mukoma, I don't know kuti is it also a punishment from God nezvose izvo zvandakaita, because the way that I am suffering mukoma, ndinotambudzika sekunge handisi munhu anoshanda, kunyange ndikatombozama kubhadhara my tithing in time, asi still mukoma hapana mari yangu inongopinda muhomwe for a few days, then yobva yatoita sekunge inobva yangoita sekunge inenge yangopeperetswa nemhepo. Please post my own story as hidden identity. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Nganzi ndakaudzwa nen'anga kuti ndirikwanisa kukutsvakira mundi dzinokwanisa kuponda amai vako. Hey, zvakangoma zvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section.